Yes. Seriously. What's going to say? Handas kuna bo. Mudhara basa wangu chifaya. How to fire? Huh? Manje Mudhara yakutange musa manje. Nenye. Chiu. Msuzia. Bullet wangu arutika. Ane nyaya iri kunetsa imimi muri kunzi pane munhu wamutaura naye akanzi darling. Pafoni. Almost every day maane 2 days muchizvita. Saka inini manje ndangoturwa nyaya dzacho kuti ndiite zvecounseling nandisiwe counseling Mudhara but gadzirisai unhu wenyu Mudhara. Gringo Jnr mwino. Nyaya iri panapa iri simple. Inini ndakaita brand ndakakuudza. The arrangement is kuda kwaita surprise. Vanotaura navo vedarling now. Darling media house. Vanotora maphotos, mavideos. Vanogona kuenda online. Nchiti. Saka zvandoda kuitira pabirthday rava. Last time pavakaroorwa pandakanotora umwe mukomana akatora maphotos akati arasi. Hatina footage izvozvo. Saka vedarling manje vari reliable. Saka ndikuda kuvashedza iri surprise. Uchatowana unenge wakapfeka hembe dzavo dzavanzi darling crew. Oh, darling yazvimbisa. Unoona mazuva ese ndiri kungorohwa negogo rakana takarara. Ine zuno ndakatoisiwa nyama 4 ndikatovhunduka ndikaona mupregnant mune 1 ndozvinhu zvakatondirovesa nehana ndikati iyi nyaya inozonetsa. Aiwa idarling media house vapana vanorova mishini makamera. Saka zvekuti kana ida kutostreamirwa live pafacebook vanozosota ndo ipapo pandiri kutodya vachinge vachosima live. Saka ndoda kumushamisa isurprise ka. Saka mama invita wamwe yese iri kumusha. Vanhu vese kumusha ndoda kwa surprise futi. Chandiri kungoita ngotumira mari. Ndangopi ende chikunakidza vakomana mapayments avo ari reasonable. Munogona kuita ma terms and conditions ekubhadhara. Wosenza chi. Darling media. Quality aupa. Kamboverwa chinhu chinonzi 4K. Vamsadaro. Imhando yepamusoro. 4K inogona kutora zongororo riri mugomo. Kutonda kurunza panapa. Ziso resvosve. Anobuda ziso resvosve. Unyazona svosve rakanzokora. Vamsadaro. Itirohwa nedarling media. Kune nhazvese. Ende chandakazofarira vanekaye kanombororoka ka. Kadroni ka. Ndokati. Raini rese. Kusati vabvatora pane nchigara. Ndaitombokunga surprise ndoitira kumushanda da anonga mushando wako. Ndava uye kuno manje. Aiwa katenditira wakati Ndora ndakaitira kumusha katendarora ke. Oya nacho bva. Surprise. Darling media inopedza passport. Saka bwari kandichawa. Saka ndoita sei manje boti sava uti. Varambe vakatsamwa vozozvoda kuswa. Surprise. Saka nyama ndoramba ichidwa yakawanda. Ngazvipere. Ini ndikuzwa kuda. Saka iri po. Aiwa uchazvodera. Ndichatovaudza kuti darling wacho ndimainini kuti zvinyazoita kaimpactika. Lazwa komuna chedarling vaura kuti ipapo chaivo. Vakafanisa vanogona kuigira mvura. Otenga kana mvura vakakupai. Nemari yavo. Zvanaka kunyora ichikwereti. Zvanaka kuti ndinoda kuchata mvura ndichatei. Vangoya nemvura. Uku ndichibhadhara makamera. Saka wari right. Inonzi darling media. Darling media ka. Yabva pane muchinda anobata kamera ari ikoko anonzi darling. Anoti darling saka yakuru manje. Kopa TikTok wari ve. Hauna pa unoashaya. Instagram, TikTok, Facebook, WhatsApp idzo dzizi vane business account. Ne YouTube. Iwe social media iso wakabata. Ndo vane social wacho. Saka Mudhara ka. Mandibodera kuoza. Mumba umukao. Ndandiri kopinda zvangubata hana yangu yanga ari parutivi. Chakuro nditodzokera kumusha kangu. Weekend iyo iyi. Weekend imo. Usataurizi wapinda imo ndikunzi. Hauna hana utauri. Unobva waenda kumusha. Unosenza wakubva kumusha. But surprise. Unofika kubasa kwako yekuti uchibva kuGringo kumusha. Hati mati surprise. Chinyara. Since mangotora kuti ndikupiwa nyama yakawanda. Haisi problem. Ini ndavuyese. Ndichikuziva mazheta angu ari correct. Mabhamageza kubasa unenge uri kunhu wadikita ndonogeza. Wadhodha kugeza. Aiwa hapo ndakatoshanda mati. Vaje vedarling vave vachinhuhwirira perfume uchanyadzisa here nemasimba ako. Aiwa munoti pakabhatika eka. Alright.